Chirongwa chezvinopesana chinounzwa kwamuri naZizi neshamwari dzake. Zvinopesana, zvinhu zvakasiyana nezvimwe. Kure. Zizi ari kure. Pedyo. Zizi ari pedyo neshamwari yake. Rudyi. Zizi ari kurudyi. Ruboshwe. Zizi ari kuruboshwe. Kumusoro. Zizi abhururuka kuenda kumusoro. Kuzasi. Zizi ava kuzasi. Pasi pe. Zizi riri pasi pe rimwe. Pamusoro pe. Zizi iro riri pamusoro pe rimwe. Rekutanga. Zizi rekutanga pamutsetse. Rekupedzisira. Zizi iro nderekupedzisira. Ngatifungei. Unoziva here mamwe mazwi anopesana? Mukati me. Zizi riri mukati mebhokisi. Panze pe. Zizi riri panze pebhokisi. Pamusoro pe. Zizi riri pamusoro pebhokisi. Pasi pe. Zizi riri pasi pebhokisi. Pamberi pe. Zizi rava pamberi pebhokisi. Paseri pe. Zizi riri paseri pebhokisi. Pakati pe. Zizi riri pakati pemabhokisi maviri. Parutivi pe. Zizi riri parutivi pebhokisi. Kupinda. Zizi riri kupinda mubhokisi. Zizi rapinda mubhokisi. Kubuda. Zizi riri kubuda mubhokisi. Kukurumidza. Zizi riri kubhururuka richikurumidza. Zizi riri kukurumidza. Kunonoka. Zizi ari kunonoka. Ari kubhururuka nechinono. Magona vana. Uyai futi paSarura Kids tidzidzire zvimwe zvinhu zvinofadza nezvechirudzi chedu chechishona. Maita basa. Tatenda. Muva nezuva rakanaka.